mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi nhasi uno pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nana mai vari kuchengeta vana vane urema. Tinopembererawo zvakare ugamba, ushingi, umhare hunana mai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kudziva rasekwa kune mudzimai ane makore 37. Muzukuru wake, mwana wemwana wake Delight ane makore 3 ndiye ane dambudziko reCP. Ngatisanganei nambuya vaDelight. Mbuya vaDelight, muri kuita seko nacho chando chinomuka chakaita kuchena mangwanani ichi? Chando ichi tatotambura nacho nana Delight vasingafamba. Icho chegororo chiri kupromisa kuti chiri kuuya chese. Takutongofunga kuti naye Delight asingafambi unotomuvharira mumba kuti asagweshe pari kutonhora. Mbuya vaDelight, mungatitsanangurira here kuti urema huri pana Delight makazviziva achangobva kuzvarwa here kana kuti zvinhu zvokuti manodzoka kumba nemwanasikana wenyu ndipo makaona kuti mwana uyu kauyu zvinhu zvese zvinenge zvisina kuringana? Pana Delight apa Delight akatozvarwa zvakanaka. Ndatonzi parujeko moyo motora mwana kumateni. Ndichizofonerwa nanesi zvikanzi temperature yemwana yaita sei yakwira. Ndokuti atofonera ambulance. Ndipo akabva atoendwa naye kuPari. But aisasvinura maziso ake kuti asvinure avhure maziso aitadza asichona kuti ada kusvinura. Ndipo akagara kuPari for 1 week. Saka zvimwe zvataitsanangurirwa nemadhota zvimwe zvacho haunyatsozinzwisisi. Ndipo akabva abuda kuchipatara. Tatoti gare tasvika asikazara rekugara akatogara zvakanaka. Saka ndaisagara kudhuze naye, waigara kwaRusapi. Ndaingofonera mwana wangu, Delight akugwesha here zvonzi asati. Ndikati chimboya naye. Auya naye paitone 8 months. Asati akuita sei akugwesha, but waiti ukatomumisa aimira, but aidodomera tsoka dzake aimira netugunu. Ndopatakazoti asvitsa gore tikati ngatimboendei neye kuchipatara pamwe ane club fit. Ndobva taenda kuchipatara. Kuchipatara wakasvikoti haana club fit. Asi kana akazvarwa paakazvarwa kana akaita yellow zvinhu zvake zvose zvinoita sei zvinodelay. Ndopatakabva tadzoka naye zvikanzi anobata here, tikati haabati. Ndobva tadzoka naye ndavatagara. Ane gore ne2 ndakangomugadza pasi ndobva ndaisa chinhu kumberi kwake. Ndopatakaona kufamba nekumashure kunonzi kugwesha nditika. Ndopatakatofara tikati Delight akuita sei akugwesha pamwe achaita sei achafamba. Tagara 2 years Delight haafambi. Kumumisa kudai anomira netugunu haatsikise tsoka yake pasi. Saka kuchipatara ndopatakazodzokera futi. Zvikanzi anofanirwa kuita maexercise. Ndikati asi simba rekutoita zvinhu mumakumbo ake anaro. Maexercise acho tikamubata gumbo anochema. Saka zvikanzi tsinga dzake anoda kuoparetwa nekuti dzakabata papi apa. Ndiwo tsinga inenge ichimudhonza kuti asatsike tsoka yake iswatuke. Kuma exercises uku vakakudza nyaya yema exercises rini Delight ingakura sei? Delight inga ane gore ne2. Wakatoti kana muri kumba munongopota muchimuitisa maexercise muchimuka muchiiswatudzwa tsoka dzacho muchidzidai. Iye zvinezvi mimi kuti Delight ane CP. Makazoudzwa rini kuti Delight ane CP uye vakakutsanangurira kuti CP inomborevei? Takazotozviudzwa ane 2 years 4 months. Wakatonditsanangurira kuti zvinorevei ende munomuchengeta sei. Vanangozvinzwisisa. Muri kunoku kuma exercises kwacho koko munoenda kupi? Ndaenda kuPari. Ndoko maenda kuma exercise. Kazhinji kacho kana imimi uyu atori muzukuru. Nange makabereka mai vaDelight vachitofamba vachiita zvese. Nawo muzukuru adai so. Makazvigamuchira sei? Kana ivo mai vacho vakazvigamuchira sei? Inini ndakangozvigamuchira kuti Mwari kana zviro zvawakaronga hatina zvatingakwanise kuita sekuita. Iyo mai wacho futi wakazvigamuchira, asi unomboona kuti mumwoyo wanoita sei vanobatikana nazvo. Kuti dai mwana wangu achifambawo sewamwe nekuzoona uyu Rai achifamba unoona kuti iye zviri kumubata. Pamaienda apa kuma exercises kana kuti mune kumwe here kwamunomboenda nemwana kwekuti munosangana nevamwe vane vana vane urema hwakasiyana siyana?
Pandaenda kuma exercise ikoko ndakatosangana vamwe vana vane urema asi ndakatoti Delight atori nani pane zvandakaonawo ikoko. Muri kuti mimi pamakaenda muchiona vamwe vana makatoona vamwe makutoti asi Delight anenge ari nani. Asi mukukurukura imomo nevamaisangana vakuya nevana vakadaro vaikusimbisai here? Nekuti kazhinji kana uri kumba unongoti zvangu zvino imi muchienda ikoko pane pekuti munoti ndakabatsirika here nekusimbiswa nevamwe. Waitotisimbisa nekuti ndakatoona vamwe amai vangu vaine mwana wachoti aitoenda kuchikoro ari grade 4 kwaungodzoka kwakutanga kurwara kwakutodzoka makumbo asisina simba hachatofambi akutodyiswa ende patakatosvika vanhu vaitoshamisika kuti koista uya kusweitei. Ndikati aiwa ndozvaari haafambi haatauri ende iwo kuspeech wakati achiri mwana mudiki munozoya naye ati kure kure. Apa muri kuti taiti tikaenda zvichireva kuti imimi mese nemwanasikana wenyu maienda nemwana iko? Ini ndindaitoenda nemwana, mwanasikana wangu angatodzokera kwaanogara. Ndezvipi zvekuti izvozvi munoti Delight pa3 years dzaainadzo ukatarisa vana vezera rake vanenge vachizviitira vega asi Delight tichiri kumuitira? Delight ndinomugezesa haagoni kugeza, ndinomudyisa haagoni kudya ega, chero muchese kana maheu chaiwo haagoni kubata ndinotomumwisa ndini. Pa3 years tinotarisira vamwe vana vanenge vakutosiyiwa kucreche vachitoenda kucreche haagoni. Maamuchitaura nyaya yekuti haafambi anongogwesha? Anongogwesha chete mazuva ano akuchikambaira manje nemakumbo. Kuri kuti muruda kufamba imimi zvichida kuenda kuma exercises ikoko kana kumwe kokuti murufanira kunge muchienda naDelight munofamba naye sei? Ndinotomubereka nokuti handina wheelchair. Munomubereka? Kazhinji kacho dzimwe nguva panouya dambudziko mumba rine vamwe vanorigamuchira vamwe havarigamuchiri. Chokwadi. Vehukama vakagamuchira sei? Vamunogara navo vakagamuchira sei? Wehukama sekuru waDelight vaitoti dai mamuendesa kumusha kwavo, but ini ndakati akazoenda kumusha anoita sei, haagoni kudya ega, haagoni kusvigezesa. Kumusha kwavo kwacho ikokoko vari kuzviziva here kuti kune mwana uye mwana uyu ane dambudziko? Vanombofona here kutsvaga kana kungobvunza kuti mwana ari sei? Baba wacho ndiwo anotouya kutosikomuona. Baba wacho akazvigamuchira kuti ndo zvaberekwa mwana wangu ari? Wakazvigamuchira. Saka sekuru anova murume wenyu ndengo akuti aiwa Delight ngaende kumusha kwavo? Ngaende kumusha kwavo. Imimi nemwoyo wekubereka mukati anonochengetwa nani? Anonotonofa nekuti haana chaanokwanisa kuzviitira, chero kutaura kuti ndaane nzara hakwanisi. Ini ndinotofunga kuti kuda kudya kandakaona kuti hazviiti kuti aende. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo nambuya vaDelight mukuchengeta kwavari kuita muzukuru wavo? Matambudziko andiri kusangana nawo pana Delight ndeyekuti mai vaDelight vanoenda kubasa, asi kubasa kwavari kuenda uko vakutongoshandira madhaipa nematrauzi nokuti hembe dzinenge dzichitsemuka mukugwesha kwaanoita. Saka kuti ini nditsvage chekuti ndiite handikwanise, nekuti handikwanise kusiya Delight ari ega. Uyezve Delight pachikafu chaanodya, munhu anodya sadza nemaheu, mapotatoes anodya, asi unofanira kunge wakatomamasha kuti adyisise nemabhatanati nokuti haakwanise kutsenga, mazino anawo asi haakwanise kutsenga. Saka nyama anoita sei? Asati atomboidya muupenyu hwake. Saka kuti awane chikafu chakaringana munoita sei? Munema kutoita bhinzi wototswanya tswanya kuti adye. Saka panyama pamwe panenge pakutoda kana blender yekuti umuitire utswanye tswanye kuti akwanise kuidya. Mataura kuti mai vacho vari kungoshandira matrauzi nemadhaipas. Mukashaya madhaipas munoita sei? Tinototambura ipapo nekuti kana ukamupfekedza napwenu unotozwa nemagumbezi zvese abva atotota.
ende iye wacho haakwanisi kuti aite 30 minutes aine napkini ringe ratotapa-tapa. Senge nguva ino yechando takanzwa kuti mwana nguva ino yechando vanonyonyotesa zvakawanda. Saka kunyange madhaipasi acho anenge achishanda akawanda. Akawanda anoshanda zvakawanda nekuti akura kungomupfekedza dhaipa 1 hour ringe wakuda kutoribvisa utonorasa. Mataura kuti mimi azvichaita kuti musiye muzukuru wenyu. Mai vari kubuda kuti vawane kutenga madhaipasi acho nekuti nezvekuti mwana apfeke. Imimi musati mava kuchengeta Delight maiitei zvekuti munoti pandaa ndisina Delight ndaitokwanisa kubuda ndichiita ichi nechichi zvandisisakwanise kuita izvinezvi nekuti ndinenge ndingori nemwana. Pene ndisina Delight ndaitomboita kana ndaiita musika ndichitoenda kumbari ndichinohodha ndichitotengesa mafruits. Saka izvo zvinokuda kwaDelight handikwanise kuenda ndakamubereka. Haana wekusara naye. Nguva tichirarama tine vavakidzani, tine vanhu vatakagara navo munharaunda vanokwanisa kutikurudzira kana kuti kutigodora. Imimi muina Delight muri munharaunda yamuri akagamuchirika here? Kuti mune pamwe pekuti munotomboti pane mamwe mashoko ekuti akambotaurika pamusoro pemuzukuru wangu zvakandibata. Vanototaura anenge achingonzi Delight chirema ndosaka nguva zhinji nendakamuisa mumba. Mutopedzera vangomuisa mumba? Ndotenda. Zvichida kuti Delight haana shamwari here dzoti dzinotouya dzichitamba naye? Vanotouya kana iye ukatomburisa anogona kutoenda achivatera. Saka kana avateera woita sei? Tikura kuti zvinezvi mabatikana gogo. Sei zvichikuchemedzai kuti muri kugarisa Delight ari mumba? Ndichitira vanhu vanotaura. Vanotaura mashoko ekuti anokurwadzai. Saka iye paanenge achiteera paanenge achitokambaira achivateera kana vakauya vachitamba bhora iye anenge arimo mukati here? Anotokikawo bhora racho. Anotomukikira akagara achitokikawo. Saka vanhu vakuru vasinganzwisisi asi vana vadiki ava zvinenge vanotomunzwisisa vanotombomutakura. Tichirarama iye zvinezvi kazhinji todzwa kuti vanopinda chechiyo vanopinda chechiyo. Imimi mune kuchechi kwamunoendere kuti munoti muzukuru wangu akagamuchirikawo? Handichatoendi kuchechi. Ndinotongonamata ndega mugoma chibva. Indava akatadza kugamuchirika here kuchechi? Vanhu vanenge vachizongobvunza zvinosvika kuti ndosvika pakubatikana. Mataura nyaya yekuenda kuma-exercise naDelight. Pane chakachinja chekuti munoisa kuti kuenda kwandikuita kuma-exercises nemwana ndiri kuona paine shanduko kana kuti pari kuda operation iya yamamutaura nezvayo? Chakachinja chandakaona pataenda naye kuma-exercise enga asingabati chinhu zvinhu zvekutambisa asi mazuva ano akutokwanisa kubata achitosimudzawo kana riri bhora anotobatawo kana kurikika nemakumbo. Iyi operation yamataura iyi sei isina kuitwa kana kuti makazoudzwa nguva yekuzonzi munozouya ichiitwa? Handina mari. Pane mari dzakatotaurwa dzekunzi anofanira kunge achiitwa operation yakati asi pane mari iri kudiwa? Ndotenda. Mataura kuti sekuru vakanga vachiti mwana uyu ngaaende kumusha kwavo. Imimi paukama hwenyu mumba zvichida pamai Delight vane vanin'ina Delight anotorwa sei mumba menyu imimi muchigara naDelight? Delight maini wake ndo wanga warapo wakutongomunzwisisa munhu wese isumba medu tinotomunzwisisa kuti ndozva. Muina Delight mumba anofarira kuitei? Tinoziva kuti vana vanofarira zvakawanda vamwe akangonzwa mumhanzi yarira anotanga kutamba pamwe mimi semhuri motoziva kuti Delight anofarira nziyo iyi kana anotanga kutorera motopinda motamba naye kana kuti anofarira kuona chivhitivhiti here anofarirei Delight? Delight anotofarira redhiyo. Patine tichitoridza redhiyo ipapa ndevatine tichitoridzira anenge achitamba. Kana iri TV ukamuisira makatuni chero foni ukamupa ine makatuni anotoona anotogona kutoiswaipa kuti ndakuenda next ndoda kuona zvinoteera panext anenge achitoona ari mumbemo. Ko imimi wacho tinoziva kuti mbuya nemuzukuru kuti atyoma munombotamba naye here? Ndinototamba naye. Anotoseka kuti mbuya wangu ari kutamba? Anotoseka. Ukatoisa redhiyo ukatanga kutamba anotoseka. Ane song yandinoti ndikatoisa paredhiyo anotanga kuchema ndofunga kuti anenge achimwa dai ndaigona kusimuka ndichitamba. Inomuchemedza. Upenyu hwenyu hwachinja sei nekuda kwedambudziko riri pamusukuru wenyu? Upenyu hwangu hwatochinja pakuti handichakwanisi ndaitombova ndiri munhu wekutoti ndaitocrossa border ndichienda kunotengesa chero kumapurazi kumamisha asi nokuda kwekuti ndikafunga kuti Delight anosara nani handichakwanise kuenda. Chero mumaraini chaimo handikwanise kana kufamba nokuda kwaDelight nokuti kana ndakamubereka munhu wese anotongondibvunza kuti mwana uyu nezera raari anofamba here? Pamba indotozongupedzera ndati anofamba
ndaona kuti ndakutoshaya kuti ndotsanangura kuti chii. Saka zvinhu zvangu zvese zvachinja, handikwanise kuenda kana kunohodha ndichimusiya ari ega. Saka maitombo crossa border muchinotengesa? Ndichitonotengesa, ndichitonogara kumaruzevha, nditokolekta mari dzangu. Asi izvezvi nokuda kwaDelight handichakwanise kana kuenda kopi. Chero kuchechi handichakwanise nokuti ndenda kungobvunzwa zvakawanda. Pandinozobvunzwa painopedzisira ndaita sei ndabatikana ndobva ndatanga kuchema. Kana mai wacho kuti ndiwati wachiregedze basa ini ndichange zvekutengesa madhaipa hatina kwatinozomawana. Saka ndakatoona kuti zviri nane iye aramba achingoenda kubasa kwake achiwana mari shoma yayo. Chingoita kuti Delight akawana madhaipa ake nemaherewo zvinofamba. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndezvipi zvekuti mbuya vaDelight vanoshuwira kuti zviitike muupenyu hwavo kuitira kuti kuchengeta kwavari kuita mwana kuve kwakareruka? Ini zvinhu zvandogara ndichifunga nenyaya yaDelight, ndaifunga kuti dai ndinge ndawana mari ndaita kana project yehuku yokuti ndinochengeta huku dzangu ndiri pamba ndichiona Delight ndakagara pamba, kana kuti kuvhura tuckshop ndichiona Delight ndakagara pamba, ndichiona kuti hapana raari kumuvhiringa nodii ndichingoita basa rangu ndiri pamba ipapo. Uyezve Delight uyu dambudziko rimwe randakusangana nawo musana chaiwo ndo wakutondirwadza nekuda kwekumusimudza nekubereka. Kubereka kwamuruta kwakurwadzisa musana? Kwakutondirwadzisa musana, kana chest yangu chaiyo yakutorwadza nokuti kwese kwandatofunga kuenda naye ndinotomubereka. Saka mungabatsirike sei ipapa musana uri kukurwadzayo? Ndiri kutoti dai Delight akwanisa kuwana kana wheelchair. Uyezve Delight munhu anofarira zvechibhasikoro, ndoona akawana munhu ane bhasikoro rake anomhanya kuda kuedza kunokwirawo kana zvimadhudhubhaiki zviya zviwana zviya. Saka nendo dai pamwe Delight akwanisa kuwanawo kana wheelchair kana icho chibhasikoro pamwe aikwanisawo kuita sei kubatsirikana, inda aikwanisawo kubatsirikana ndikamuisawo kana pachibhasikoro achifambawo ndichiteera. Mataure mimi mupatati chikurukura muchiti mwana akanzi anoda operation, mukati mukashaya mari. Saka kuti mwana abatsirike chii chekuti munoti mimi dai zvikakwanisa zvikawanikwa mari yacho makaudzwa here kunzi imari yekuti mwana akwanise pasvika pakuitwa operation? Mari wengu asina kunditaura nekuti wengu watoti mukagadzirira zvikaita mozoya tokutsanangurirai. Saka enda kangoti dai ndakwanisa kuwana project yekuita kana zvekuita kuti ndiunganidze mari Delight agone kunoita sei kunoitwa operation. Zvichireva kuti pakawanikwa vamwe vanhu nokuti vanoti aiwa ini ndine 2 cents idzi, ini ndine 10 cents idzi, dzikabatsirana tinokwanisa kuti mwana akwanise kuitwa operation. Ichokwadi. Ivo vachitaura kuti akaitwa operation iye anozokwanisa here kushandisa makumbo ake? Hanzi anokwanisa kuzotsika nekuti tsinga iyoyo ndio iri kudhonza tsoka dzake kuti dzisatsike pasi, anoti anenge akadodomera kudai. Ndezvipi zvekuti munoti inini pandinenge ndakarara ndakatarisa Delight ndo zvinhu zvandinofunga kuti zvandinonamata kuna Mwari kuti zvinge zvinoitika muupenyu hwangu? Ini pane ndakarara ndakatarisa Delight ndinongoti Mwari dai wandoedzera makore pese pandiri kufamba nchikwidza mugomo, ndingoti Mwari dai wangoita kuti Delight afambe, nekuti ndikazomuka ndichinzi handisisipo inini ndiona upenyu hwaDelight hahuzomiri zvakanaka, nekuti anondirwadza Delight. Wamwe vanhu vakatombotaura vachiti madima amuendesa kumusha kwake kuna mbuya wake mai wababa wake. Ndikati Delight chipo chandakapiwa naMwari, Mwari wane chinangu ndomuchengeta ini. Ndomuchengeta. Mataura nyaya yababa Delight pavanouya vachiona mwana vachiziva kuti mwana anoda madiapers, anoda zvakawanda wanda, vanobatsira here pavanomboya papo kuzoona mwana? Vanobatsira zvavo but noti zvakanyanyisa strict, notiwo munhu wasitorinawo mari zvake anotokiyakiyawo.
but pavanongouyawo chero kaunawo $10 vanongoisa tongotengawo madhaipa iya. Manga muchitaura muchiti muraini zvinotaurwa zvinondirwadza ndezvipi zvekuti munoda kudzidzisawo vamwe pamusoro pevanhu vari kuchengeta vana vane urema? Nekuti kune imi maidelight makabereka delight, imi maidelight makabereka mai vadelight, netaona mainini vadelight varipo vanotofamba vachizviita zvese, asi urema hwaamumba menyu huri kumuzukuru. Indongoda kungotaura kuna wakateerera kuti zvosaka chinzi seka urema waita sei wafa. Ini ndaisati zombozvifungira kuti delight anogona kutadza kuzofamba muupenyu hwake. Ende ndichida kutaurawo kune vanogara nevana vakaremara kuti unofanwa kungomuchengeta, ungomuonese mwana akangofanana nevamwe vana, nekuti hakuzi kuda kwake kuremara kwaakaita. Ende haufanwa kumusarudza. Handi munoona chero ndakaona raya rapa dhiya rapa, chero ndichitopa uyu mahiwo ndinotongowasiyanisa, ndinongowana sevanhu vakafanana. Hapana chinovasiyanisa nekuda kwokuti umwe ane akaremara. Mataura muchiti kuenda kwatakaita kumaexercise takaona D akanga asingabati, asi iye zvine zvaakubata. Asi unonzwa vamwe vachiti kumaexercise izi kunobhohwa kuenda, kuti kunotipedzera nguva, kuti umwe achiti ndakazvinzwira nungo ini. Advice yamungade kupa kune vanhu ivavo vekuti vanenge vachiti ndinozvinzwira nungo ini? Ndinotoda kuti waudza kuti washingirire, nekuti D chaita isatombofungidzira kuti achazogona kubata chinhu muupenyu hwake, asi izvezvi anotobata. Bhora chairo anotokika, ende anotoziva kuti chinhu ichi, kana musi uno ndakatomona achiedza kuda kupfeka trouser rake ega, achitoziva kuti trouser ndinosimudza gumbo ndosimudza iri, chaanozongotadza achite kubhalansa kuti amire apfeke. Saka ndakatoona kuti kumaexercise kunotobatsira. Wese vari kutozvinetera ngavashingirire, kutoshingirira chaiko nekuti kunobatsira kumaexercise. Iye zvine zvimi kumaexercises munoenda kupi? Pane vanouya here kunharaunda yamunogara kuti muchiri kutoti every time pamanzi yekumaexercise mufanira kutsvaga mari yebhasi mosumudza mwana mobereka mofamba kuenda kumaexercise? Kumaexercise ndinoenda kuPare. Iwo wakati hazvirevi kuti kana tati huyai kumaexercise tisinosikomuita tega kunoko. Muri kumba ikoko mukamuka makuseni mune muchitomuita sei? Muchitomuitisa maexercise muchitomuswatudzwa. Saka ndinototi Tuesday ega ndofanirwa kutsvaga mari ndotokwira bhazi ndoenda kunoenda naye kumaexercise. Asi kana ndiri kunokumba ndichitomuitisa ndega. Munoenda every week, every Tuesday? Mbuya vaDelight, zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguvai, moitei, moswera muchiitei naDelight? Inini zuva rangu rakamira rakadai, makuseni ndinotomeka sure kuti mazuva ano nenguva yechando 6 o'clock ndienda muka ndoita basa rangu. Ndapedza kuita basa rangu ndobikira Delight porridge. Ndamupa porridge, ndisati ndamupa porridge ndotanga ndamuitisa maexercise. Ndakanzi ndimuswatudze ari makuseni. Ndapedza kumuitisa maexercise odya porridge rake. Adya porridge tokwidza mugomo, tombononamata tirimo. Ndadzoka manje ndopandinomuisira radio. Ndochitanga kutaura naye achizunguzira musoro wake achitamba, ndichimboedza kutaura naye. Iye anotombozama kuda kutaura asi unoona kuti zviri kuita sei, zviri kuramba, asi zvese zvandotaura anotozvinzwa. Pamaexercise apa takanzwa vamwe vachiti vana vacho vanochema. Imi kuri kuti pamunomuchimisa maexercise akatanga kuchema munobva matosiya here kuteta kuti aiwa mwana muzukuru achema? Delight ndichitanga kumuitisa maexercise chero musi wataenda naye kuPare, junior doctor aimuitisa wakatombovhunduka because aiti kudhara kana uchimuitisa maexercise aigona kutopindura maziso kuita kunge munhu yakuda kufa. Asi ndakangoramba ndakangoshingira izvezvi kana ndakutomuitisa mazuva ano haachachemi because aita sei ajaira. Kudhara waiti kutongomubata gumbo rake kudai so aitoridza miri. Mazuva ano anongoziva kuti kana waona ndadziswa mvura pastove ndindoda kuita sei kuswatudzwa makumbo, unoona akutokutiza asi haachachemi nekuti atojaira. Aiwa mbuya vaDelight mazvita henyu. Tanyasonota pane rudo apa pakati pambuya nemuzukuru kufa watoramba kuti aende kumwe mukati muzukuru wangu. Aiwa ndakaramba zvesha. Tachikwama chemari. Aiwa vanhu vakatomboti ngaende asi ndakati Mwari wane chinangwa chawakazviitira muupenyu hwangu. Pandiri ndo paanenge ari. Ndo paanenge ari. Toda kukutendai kuva nesu nasu uno pachirongwa Twice a Mother, uye kukutendaiwo zvakare rubatsiro rwose rwamunopa vana mai vatinounza pano pachirongwa. Kuramba tichingouya kwamuri tichikumbira kuti iko zvino kunyanya nguva inoyi yechando vana ava vanototesa. Saka dhai pabhengi redu iye zvinoizvi rakashama. Chero chamunenge makwanisa
kuwana zvinotibatsira kuti tikwanise kubatsira vana amai vane vana vanopfeka madiapers. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisangane zvakare svondo rinouya.